Kotorika makwenda ku creamy in. Unaenda ku creamy in nani? Munhu anga achindikumbira mari mwezuro waona kupi mari yekuenda ku creamy in. Mary ndiye ari kubhadhara. Mary ndiye anatsana mukuzozvitaura nezvaMary. Kuchiti nei mwana chiko ichi chawakapfeka matrousers every time a trousers. Why can't you wear kana costume iyaya, very nice costume yakatengwa namai Madiba ine yellow ne brown ne maruva ye. It's nice, ine pleats and skirt yacho yakafara. It's not tight like this. Tombo ichi. Ivana Mary vamuri kuenda una, sometimes they want to see a lady. They want to see, are you a lady? Zvibate kwamunoenda ikoko 5 o'clock dzichingoti ngo ndoda kuona vanhu vadzoka padho. Uri kuzvinzwa? Mukomo wako akazvibata zvekuti maiti wakazvibata until the very end. Anambobvira atinyadzisa naika anongoita nhumbu chete straight kumusha kunobatsira ana mbuya kushakura.